Eh, tete muchitiona tauya kudai so. Eh. Tete kumba hakuna kumira zvakanaka uko. Ko chii zvenai makoti? Tete ndaneta. Ndoramba ndichingotaura nyaya 1 January to December izvozvi zvakutoita worse mukaona ndasimuka kudai tete. Ndauya nehanzvadzi yenyu iyi tete. Eh. Kumba uko haasi kurara akaita murume nemukadzi. Hatisi kurara takaita murume nemukadzi. Ari kurara akapfeka hovhorosi hanzvadzi yenyu iyi. Kurara akapfeka hovhorosi? Ndo zviri kuitika tete. Saka ini ndauya kuti kana asingachadi nezvangu zviri nani andidzosere kumba kwedu tete. Handina kusiya ndapisa kumusha kwedu ini. Kumusha Nei kwedu baba ndichiri Dee? kudiwa zvakanyanya. Ngaabude pachena pamberi penyu ende imi mutori imi ndimi hanzvadzi yacho. Zviri nani otaura kuti ini ndaneta newe mai Dee mobatsirana mondiperekedza monondisiya pamba pedu. Naiwe baba Dee. Ko chii? Uri kurara wakapfeka hovhorosi? Munhu ane mukadzi? Wakazviona kupi? Ah, munoziva tete ka kungoti nyaya yacho ka kuti ndikutaurirei tete nyaya yacho irwendo. Eh, chii? Eh, kuti ndizotange kurara ndakapfeka hovhorosi tete. Hakusi kuti ndaida kurara ndakapfeka hovhorosi. Muroora wenyu Marimwe zuro ayo takanetsana kumba uko. Eh, nenyaya yechikafu, yenyaya yesadza. Inini handina kumboshaisha inini tete kumubvu. Ndakamuti nhai mai D. Kubika rudzii uku kubika sadza kunge fanika uri kukanyira katuhanda. Mapundu sadza, sadza rakati mapundu chabwada chabwada. Hamuchagoni kubika sadza. Aiwa inzwai zve tete. Inzwai munzwe. Ndamudaro. Mai D kubika rudzii chikafu chako kudai so? Kwakundipindura rafu zvikanzi kana sadza racho richinge rine mapundu kasvinai uyu ari apa. Akanzi kwenyai kamapundu acho ari musadza macho. Saka ndondokwenya mapundu ari musadza. Ndotadza kubika sadza. Kumba kwedu tinototemba wani kuti Mai D ndiye muroora wangu anogona. Ndotadza kubika sadza. Inhongwa dzavo idzi dzihoraiti kana sadza riine mapundu zvinokonzeresa kuti baba varare mumba nemukadzi wavo vakapfeka hovhorosi. Tete, Haina kugumira ipapo nyaya iyoyo. Chakazoita tete kuti ndirare ndakapfeka hovhurosi. Akandishora mukadzi uyu. Zvikanzi pamba panapa inini e, mugoti wepamba panapa mudiki. Handiti eh, mugoti wacho kana chikafu chacho munonakirwa nacho sei? Mugoti wacho uri mudiki. Uyo uri kutadza kupa mukadzi mari yekuti atenge mugoti. Ah, tete ka mugoti wacho ka mugoti wacho ndozvakazoita kuti ndizorara ndakapfeka nehovhurosi because handichazivi kuti mugoti anga achitaura mugoti chaiwo here kana kuti mugoti. Inhongwa Uya dzandiri rapa. kutaura Wemba- inhongwa. wemba usingataure Saka here? kumba tine mugoti here? Oh, ani mukumuona? Tinawo here tete? Ndotadza kutaurawo chokwadi kumba kwedu hatina mugoti. Kamugoti kacho katikitiki. Oh. Akamoni. Iwe unonzwa woti achaisha kutaura kuti hee mugoti wakuona kuti mudiki nhasi. Hee wakuona kuti mudiki. Kana uri mudiki mudiki izvi. Chinonditadzisa kuti nditaure chokwadi nezvinondinetsa chinyi? Nhaiwe baba D. Kunotengeswa migoti haukuzivi? Tete kunotengeswa mugoti ndokuziva Tengera asi mukadzi mugoti. Wanzwa? Ah. Tengera mukadzi mugoti wakakura. Eh, Waanokwanisa kubikisa sadza. Chaanogona kuti hee waakutaura nyaya yekuti mugoti muhombe hee pamwe zipoto ndozihombe. Ndikati horait nhasi ndazvara vana ndagara panapa vana vako vakura waakundiona kuti poto yakura handiti ko chikutadzisa kuti mugoti ukure chinyi? Nhai tete mugoti kana uchinge uchibika sadza unoita unenge uchidzoka here kuita mudiki? Mugoti wani ndo mugoti waingobikisa sadza makore ese. Nhasi ndo wakuti hanzi mugoti mudiki. Iye aimbobikisa sadza wazoita mudiki sei? Nyaya yako yekuti uri kuenda uri kuuya kurara kumba kuno kwakapfeka hovhurosi inyaya kuti ari kuuya mumba akaguta akaguta which means mugoti iwowo uri kuenda kunoparwa unodzoka ndosaka kari kudzoka takadiki diki kamugoti kekumba kwedu anodzoka akaguta uyo uye orara. Na inini tete ka. Oh. Uri kushanda munhu dai washanda kudai washanda. Ko nhai hanzvadzi yangu uri kudaro nei mukadzi nhaiwe? Ah, tete inini hapana eh? chinhu chandiri kumboshaisha tete but nyaya ndoda kutoti mutondibatsirewo ka. Inyaya yekuti inini ka munoziva tete munhu wemurume ukaramba uchishorwa ka unoora mwoyo unogumisira kunge fanika zvinhu zvauri kuita ka hazviite because pese pauri kudaiso washorwa eh, kadiki kamugoti kacho eh, kudaiso kadiki kamugoti kacho ndiri kushorwa saka horaiti mablanketi machaida kuti inini ndipinde ndisina hembe kana ndikakumura hovhorosi yacho ndoitei nekamugoti kadoko ndopfeka hangu hovhorosi yangu uri futi wapfekere futi hovhorosi yacho baba d baba d terera unzwe dzidzai kushandisa mugoti wenyu wamuinawo mumba mobva magutsikana eh, right ani mukupaona manje teteka aiwa iwewe baba ah. teerera unzwe iwewe kana uchinyatsowonawo kuti zveshuwa mugoti mudiki shandisa mugoti mudiki iwewe nemazvo mugoti iwoyo ka ukaushandisa nemazvo ngaukwanise kuputsa mapundu ese iwayayo ari kusara pai mupoto. Uri achikomplena kuti mudiki. Ukati ukati apa mugoti mudiki, apa iwe wacho une unyope hwekumona poto. Ah. Ah, Tete ini ndinobika sadza, handiti ndiye anobika here? Iye ndiye Asi anobika. iwe unozotaura kuti iwe uri Shingirira kuzviziva kumona kuti poto, mugoti hanzvadzi yangu, wepano shingirira mudiki. kumona poto. Mona Pane poto mapundu ye, nesimba. mapundu, mapundu, mapundu Wakashinga e. uchimona poto kuitira kuti ukwanise kuputsa mapundu ari kusara pai mupoto. Asi tete munozviziva here imimi kuti munhu ukazoona kuti iwewe mugoti waiushandisa mazuva ese papoto iyoyo imwe chete iyoyo ukazoona mugoti wakuita mudiki kutaura katete kuti poto iyi unenge wakamboibikisawo sadza nemwe migoti mihombe poto yakuziva migoti mihombe kai saka nhasi akamanje kamugoti aka ndokakunzi kakadika. Aiwa, Muri kuzviona? hanzvadzi yangu. Mapinda migoti yakawanda mupoto womutete umu. Nhasi uyu manje wepamba uyu ndowakunzi mugoti mudii mudiki nekuti wambopinza pinza imwe mugoti wakutoziva kuti alright poto Ai, iyi maidi. aka kamugoti akachakwana. Maidi muroora wangu. Ah, Uri kumbochinjanisa migoti here? Chii chiri kuitika? Ndochinjanisa upi nhai tete? Saka wazoziva sei kuti mudiki? Zvinonzwika kuti mugoti mudiki because pandinomona paipai pane tichimona paya, hausi kutombosvika kunotora upfu hwepasi. Ndinotozvinzwa kuti sadza iri repasi rakazara upfu. Aiwa. Konditi hanzi ndakauonepi Aiwa. muhombe unomona kwese. Baba D, Ya, usapa mashandisa mukadzi migoti mhosva. yakawanda. Aiwa, usapa mukadzi mhosva hanzvadzi yangu. Shingirira chete iwewe kumona poto. Ukamona poto nemazvo ka. Ah, Upfu huri pasi huri kutaurwawo ka. Inini kana zvichinge Unoona zvaramba vamwe varume vachifamba kudai unotomona tete murume achifamba unotonatsoona kuti kumba kwavo vachifamba varume vanooneka munoona tete kuti vanenge vachiona vakatakura migoti vachitengesa vachibva nayo kumisika unotooneka kuti onei baba wakatakura migoti Iwewe varikutengesa. maitika handichakutrust muroora wangu. Tete Tete, varume handiti vanotengesa munoona? mugoti vanofamba ndichivaona Aiwa, inini aiwa. vanawo mugoti Ndambotanga ndiri uya kusaidhi nditadza rako kundi muroora wangu ka. Ah, handichakutrust ba. Ani munoona tete? Baba D. Tete apa makutora nekuti Hatisi hanzvadzi kutora yenyu. kuti Denda hanzvadzi ndine inini hama kana yangu uchida maitika. yaindinzwisisawo. Inini Baba kana D. uchida ndinokutakura ndinomutakura zvaari kutaura. Baba D. Ndondomusiya kumba kwavo ndomutakura. Nenyaya yekuti murungorwadziwa kuti mugoti Tangu mudiki. waka- Hausi Chenjera haisi nyaya yekuti mwana mugoti mudiki ba but Iwe mashorero acho maitika. aunondiita ka. Unobva wanyanya unobva wandidzora kundiita kamwana kadiki chaiko chaiko. Teerera unzwe maidi. Ah, Kana iwe it's very mugoti uri bad, man. mudiki ka. Ndakuudza kuti gutsikana nemugoti wako. Handiti? Ini tete ndakuenda. Ndinogutsikana ini Mugoti wako. ndinogutsikana. Ko nyaya yekuzonditukira kuti he zvine mapundu zvine mapundu mapundu eiwo achiziva kuti mugoti wepano mudiki. Tete Ataurira tete nyaya inini yemapundu. inini nyaya yenyu ikai. Ini ndakuenda. Muchiendepi muchindisiya pano? Inini tete ndakuona ndakuenda Ini ndo nyaya yacho saka- mainzwa. Manzwa kushorwa kwandinoita ini kubviswa chimiro munyika yecho Aiwa, kubviswa chimiro hazvina pamo mune basa. wanhu. Aiwa, chinzwa. Handisisina chimiro. Aiwa zvebaba D. Ah. Mauya kumba kwangu kuti ndikugadzirisei handiti? Aiwa. Mauya kumba kwangu kuti ndikugadzirisei. Nini, ah. Baba D, mugoti kana uri mudiki. Dzidza chingokwanisa kufadza poto iyoyoyo imone imone zvine simba wanzwa here hanzvadzi yangu? Asi kakundishora tete kunondidzikisira. Vakaona dzimba dzese dzaunoona idzi ka idzi Pataurwa chokwadi, dzimwe vanhu dzimba vashora. dzacho ka dzitoriwo netumigoti tudiki. But Mugoti- but unofamba here Maidzi, uchitaura mugoti wemba mako Maidzi. kuti mugoti wemba mangu mudiki. Mugoti wemba mangu mudiki. Kungoti vakadzi Ah. vemazuva ano ka Nevanhu vese havana vemaraini otongoudzwa kuti pamba pangu mugoti hapana wacho mugoti. ukakurisa Pamba pangu hapana mumwe mugoti. anokomplaina kuti yozi mugoti riri kumba kwangu rakakurisa riri Ini kutadza kumona poto." handipakompleni Mumwe tete anoti mugoti- akanditengera zimugoti ini ndotoda mazimugoti iwayo ukangomonewa katu kuti 1 2 sadza raibva. Ah, alright tete zvamataura ndazvinzwa ini ndakuenda. Ndizvozvo. Eh ndizvozvo. Tete ndakuendawo. Unoda kuenda kupi? Saka munondisiya pana tete panapa Nhai, ndipo munokumbirana nenyaya ndakazvarirwa. yemigoti here? Totsangana kumba. Ichiri nyaya Munokumbirana nenyaya yemugoti. yemigoti here nhai? Haisi Handiti nyaya tinosangana yemugoti kumba. uyo ane munhu wake tete taurai nehanzvadzi yenyu ane Nhai, munhu iwe wake baba kozi auyi Inini kundisiya tete pano. tinosangana kumba ndakurova pasi maidie munogona Hakuna. kusara naye mogara futi naye hamuna sadza here. Iwe Ah. baba D. Ah, ndakuenda. Iwe pano Zvitori nane pano panapa. ndichambogara e nekamugoti kadiki kako ndiri kuuya Ah, kumba mai, tete ndakumbonoshandisa ndikakudzokera kamugoti ikako. Ndikakudzokera. Hapana. Unoshingirira kukashandisa muroora. Handimboshingira asi ndinongokashandisa ndichipopota kamugoti ikako. Aiwa, Munhu nyangwe ngaite mugoti ukashandisa unoshanda. ukashandisa kamugoti kako nemazvo muroora wangu.